Mukomanashi murisei zvenyu, please post my story makavi kuchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinofarira zvirongwa zvenyu, ndinozviteerera siku nesikati, dzimwe nguva nekudzokorora kana paine zvandinenge ndisina kunyatsokunzwisisa. Ndiri murume ndine makore 70 years ekuberekwa, ndinogara kunoku kuUK. Ndakangomirirawo rufu, hanzi tose tichafa, ini ndava pamukova. Ino nyika ndava kuda kuisiya. Ndauya nenyaya yangu yandikuda kuti ndinge ndichikuudzai zvakaitika mugore ra 2000. Kana kuine vamwe vechidiki avo vanenge vachida kuzoenda kun'anga, tangai manzwa nyaya yangu musati marasa Jesu, mava kuda kuenda kunotsvaka mishonga. Panguva iyoyo mukoma, kana wabatwa nepfungwa dzekupfuma, unongoita zvose kana munhu unokwanisa kuuraya. Vanhu vanozvibvunza kuti kosei zvichizonzi munhu anotora kana mwoyo wemunhu kana sikarudzi yemunhu obva aishandisa mubusiness. Munhu kana uri desperate unoita zvose. Musafa makabatwa nepfungwa idzodzo dzekuenda kun'anga nekuti munozozvidemba. Nyaya iyi yakaitika muna 2000. Panguva iyoyo ndainge ndiri muzvina business uye zvekare ndainge ndiri chiremba pane chimwe chipatara ikoko kuHarare, asi ndainge ndiine mweya wekuchiva. Ndakabva ndadanana nemudzimai wemumwe murume uyo ainge ari presidential guard. Murume uyo ainge ari musoja, ipapo ainge achirwara. Ndakaenda kuDZ uko ndainge ndiine shamwari yangu yandainge ndichida kuona, ndopandakabva ndachizonosangana naye achirwara kudaro. Saka ndakazotanga kushamwaridzana naye kusvika ndichizozviziva kuti ainge aine mudzimai ainge akanaka kwazvo. Pandakaona mudzimai wake, ndakabva ndamuchiva panguva iyoyo, ndikati uyu mukadzi ndinotomuda. Saka takabva tachizowirirana nemukadzi uya kuti tainge tichazoita zverudo, ndokubva tatanga kudanana in secret. Mukadzi uyu ainge agara achida kusiya murume wake, saka akazoita zvinhu zvake nekukasika, ndokubva tachizobatwa. Ndikatiza, ndakazoudzwa kuti ndainge ndichitsvakwa naye musoja uya. Kutya kwakandibata, ndikamhanya kunotsvaka n'anga yandainge ndichiziva nezvayo, yainge iri kuGokwe, kuti ndige ndichizvidzivirira pamweya kuti iye ange achizonditya. N'anga iyi yakati kwandiri yaikwanisa kuzondibatsira painge pasina problem. Ndakazonzi, dambudziko rako iri riri kuda ropa, sezvo uri muzvina business, sei usingangoiti zvekungoshandisa pfuma yekuromba panguva imwe chete iyo yandichazokugadzirisa, sezvo ndakuchaja mari yakawanda. Saka ndakabva ndaona kuti ichokwadi chainge chichitaurwa nen'anga iyoyo, kuti sezvo ndainge ndaburitsawo mari yakawanda, kuti ndinge ndichizonzi ndangopfuma zvainge zvingori zvinhu zvainge zvakanaka. Ndikanzi ndichadzivirirwa uye zvekare ndainge ndichazopfuma zvekuti vanhu vazhinji vaizotoshamisika nazvo. Saka musi wakatarwa, zuva iro randainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kumakuva rakati rasvika. Ndakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizopinda mune rimwe sango after tabva kumakuva kuma 8 PM. Ndakapinda mune rimwe sango ririko kuGokwe uko ndiri ndega. Ndainge ndakangopfeka chideme chehembe yandainge ndapiwa nen'anga iyoyo. Ndikanzi ndinge ndichizoraramo musango imomo. Apa ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara panzvimbo imwe chete. Vakanditi unorara pasi, paunenge wasarudza ipapo ndopaucharara kweusiku hwose, ende haufanire kuti unge uchizoshanduka kutarisa kuridyi kana kuti kuruboshwe. Unofanira kungorara wakatarisa mudenga, pasina kumbeze, pasina kana kubatidza moto, kubva pakuvira kwezuva kunosvika pakunobuda kwaro. Mukomanashi usiku ihwohwo ndakaona zvinhu zvakandityisa kupfuura zvandainge ndakamboona. Sango iroro rainge riine zvikara. Pakati peusiku mukomanashi ndakanzwa mapere. Mapere awa ainge achifembedza kuti painge paine munhu ainge aripo, asi ndainge ndakachengetedzwa nemishonga yasekuru ivavo. Ndainzwa tsimba dzevanhu, matsimba vanhu vachifamba pedyo neni
ende kwainge kusiri kufamba kwemunhu kana kuti mhuka, asi zvainge zvitori zvipoko nemagoritoto zvainge zvichifamba, nekuti ndaitoona miti ichitozungunutswa zvinhu izvozvo zvichifamba. Ndakaona zvimwe zvinhu zvainge zviri zvidiki diki zvainge zviine maziso matsvuku zvichifamba zvichiuya padhuze nepandainge ndiri, zvaigomera, zvimwe zvichitaura zita rangu. Chimwe chakatsika pachipfuva changu chikanditarisa mumaziso, pfungwa dzangu ndikaita sekunge dzarasika. N'anga yainge yakati kwandiri, kana ukangovhara maziso kana kutiza uchanhongwa wakafa mangwana. Saka ndakarara ipapo ndichinzwa zvinhu izvi zvichindinanzva munzeve nekundimara zvigunwe zvangu. Pakazobuda zuva ndainge ndisisiri munhu umwe chete neuya akapinda musango. Ndainge ndatoshanduka ndatovawo chidhoma pachezvangu. Mushure mezvo bhizinesi rangu rakakura zvisingaiti. Ndakaita mari yakawanda. Ndakabva ndachizogadzira mhiko dzekuti musoja uya wekunditsvaka ange achizviuraya. Akasvika pakuzvipfura nepfuti pasina chikonzero. Ndakati ndainge ndakunda, asi muna 2001 mukoma ndipo apo pandakaona kuti ndainge ndisati ndabhadhara uripwa hwainge huchida kuti hunge huchizobhadharwa. Ipapo mukoma, hanzvadzi yangu, yakafa mune imwe accident yakatyisa vanhu vakawanda mugore ra2001. mainge muri muna January. Muna June mwanakomana wangu mukuru akabatwa nechirwere chisingazivikanwi. Rurimi rwake rwakazvimba pakusvika pakuti ainge asingachagone kufema, akafa. Ndakatarisa, akafa achingochema. Ainge akazvimba muromo, rurimi runozvimba zvekuti runozadza muromo wose. Kana kudya tainge tisingachakwanisi kumufidha, aingoita zvekungobayirirwa padrip. Muna 2002 vana vemukomana wangu avo vakati vari mumuti vose vari vaviri vakarumwa nenyoka imwe chete inova iri green mamba. Vakafa vana vaviri. Tichiri pakuviga vana ava, pane umwe uyo akazongotsikwa nemotikari tiri panhamo. Pakazofa vana 4 mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika. Pakazosvika 2007 mukomanashe ndikaverenga hama dzangu dzainge dzafa. Hama dzakafa kubva pandakabva kugokwe. Pakafa vanhu 31. Imba yega yega yemudzinza rekwedu kwainge kuine munhu akafa. Makuva aingogara ari matsva. Vanhu vaita sekunge vari kukohwewa. Ende mumwe nemumwe aifa rufu runotyisa. Vamwe vaita zvekutsemurwa pamoyo apa. Kana wakamutarisa waiona pachipfuva pakatotsemuka, ropa richitosinina. Vamwe vachizvisungirira, vamwe vaikwanisa kungorumwa nenyoka. Vanhu 31 vakafa nekuda kwangu. Hama dzangu dzainge dzava kuzviziva kuti ini Hliwayo ndini ndainge ndakapukuta dzinza rose, because vakazotanga kufamba vakazoenda kune chimwe chitopota icho chainge chiri chekuZambia. Ichocho ndo chakandigona, because by then ndainge ndava netwunhu twangu twainge twakawanda. Ndiri dokta kudaro, nditori nemari dzangu, but ndaitofamba netumwe twacho turi mubhuti kuchidya sadza twaita zvekutemurira. Ndaiti makuseni, kana kuri kunzi ndinenge ndichipinda shift yemakuseni, ndaimuka makuseni seni rungwanani zuva risati rabuda, ndobva ndabatidza moto ndogadza bhodho rangu, because ndaifanira kungozvipa zvinhu izvi sadza randinenge ndabika zuva risati rabuda kana kuti zuva ranyura. Ndobatidza moto wangu kuzvi4 ndotanga kubika. Ndichibika ndobva ndasiya zvakadaro. Ndaizoti kana dzava kuma5 ndobva ndatora ndiro dzangu dzemiti ndobva ndapakura zviya zvandaiziva kuti zvinofarira kuenda neni kubasa. Ndaingonozviisira sadza mubhuti remotikari yangu yandaifamba nayo. Panguva iyoyo ndaifamba neimwe X5. Ndobva ndaisa mazisadza angu mubhuti ndozobuda zvangu. Kana kuri usiku zvekare ndaiti ndisati ndaenda kubasa ndaitotanga ndamirira kuti nditange ndatombori mona sadza. Ndobva ndatoenda kubasa.
Tunhu twangu utwu twaitikana tukanzwa nzara apo pandinenge ndiri pa-night shift twaitopinda tuchidyira varwere vanenge varimo muchipatara. Hama dzangu, musafa makaita zvekubata mishonga. Ndakavhimiwa nehama dzangu vachiti Hliwayo tinoda kumuuraya. Vamwe vaiuya kubasa kwandainge ndichishanda vakandibatira matemo vachida kundipaza-paza. Zvinhu izvi sezvo tunenge turi tuvanhu tunenge twakafa, haumbofi wakakwanisa kutonga munhu akafa. Munotanga muchawirirana, asi nekufamba kwenguva munosvika pakukonana chete. Pandakaramba ndepekuti ndinge ndichirepa mapenzi, ndo pazvakandipandukira zvinhu izvi. Ndakabva ndasangana neumwe munin'ina wangu uyo ainge ari mwana wekwababa munini. Ainge agara achinditya because ndaityisa nekuda kwezvidhoma zvandainge ndiinazvo. Asi musi iwoyo ndakarohwa zvakakatyamadza vanhu vakawanda. Ndokubva ndaona kuti kana ndikaramba ndiri muno munyika ndinokwanisa kuurawa. Ndakabva ndatengesa zvandaikwanisa kuti ndige ndichitengesa, ndikabva ndabuda muZimbabwe ndikabva ndauya kuno kuUK. Ndakati ndatiza mukoma, asi dzinza rakaramba richingopera. Ndine 70 years, ndakapukuta vanhu vakawanda vemudzinza. Zvinhu izvi zvinongoita zvazvinoda, zvinonogara pamusoro pemarinda evanhu vazvakauraya zvichichema zvichiti baba dzokai, baba dzokai. Ini kuZimbabwe handidzoki. Ndinewo vana vandakaita kunoku vatatu vasingazivi nyaya iyi. Kana ndikafa ndakavaudza kuti ndinoda kuvigirwa kuno kwandiri kuUK. Ndinoti kunewe iwe uri kufunga kuda kuenda kun'anga, dai wambotanga wafunga ruviri usati waenda kun'anga, nekuti unokwanisa kunopiwa mushonga wekuzvidzivirira kubva kumhando dzako, but kun'anga ikoko uchabva uine zvinhu zvinenge zvakawanda. Ndiyo nyaya yangu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndinonzi Hliwayo ndakapukuta dzinza rose. Akomana 31 funerals kubva muna 2001 until 2007. Vanhu vakafa i31. Strange things indeed they do happen in this world. Kana muchifarira chirongwa chino, please leave a comment as well as to like nekuuyawo nenyaya dzenyu kuinbox kwedu kuFacebook kana kuti kuTikTok brother Nashi. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi iniwo ndakaramba mukadzi wangu. Mudzimai wangu ndakamuramba mainge muri muna 2017. Ndainge ndichida kufadza girlfriend. Zvino girlfriend rakazondiramba 3 months after ndabva mukudzinga mudzimai wangu. Akatotanga kutodanana nevamwe varume achiti iwe hauna motikari. Apa chakandirwadza ndechikuti after ndamunyengerera tikatanga kugara tose, ndakamubatisa 10,000 yandainge ndichida kushandisa kuti ndige ndichienda kunotora license. I regret mukoma because akabva azongonditiza nemari iyoyo. Zvinhu zvinondirwadza kusvika pari nhasi handifi ndakaikanganwa nyaya iyoyo. Ndainge ndichishanda muJoburg muna 2017. Ndainge ndiine mukadzi kwaye asi ndaimushora. Chandaimushorera ndechekuti ainge asina kuumbwa zvainge zvichindifadza. Pandainge ndiri kuzimu nekuda kwenhamo, ndaiti zvainge zvisina basa. Chakakosha rwainge rwuri rudo rwedu. Asi ndakazoti ndava mujoni ndipo pandakatanga kuona vakadzi vane mabody structure akasiyana siyana. Ndikati neniwo ndinoda kuti ndige ndichizova nemukadzi anenge ainewo macurves. Ndakatanga kudanana noumwe musikana ainge akanaka. Aiwa aigeza zvake, ndichamuti Stacy. Stacy ainge ari musikana ainge aine muviri wake wakazvinakira. Akatanga
kunditi achindigombedzera ainge achiti ramba mukadzi wako iyeye nekuti haachasviki palevhel rako. Ndaifamba nemahindra yainge iri yemurungu wangu, ndaitozviona sekunge yainge iri motikari yangu. Akati inini ndinokuda, tariraone kuti tiri kukanganiswa rudo rwedu naamai guru nekuda kweupenzi, nekuda kwekumuda Stacy. Ndakaramba mukadzi wangu muna 2017, ndakamudzinga sembwa ndikasara naStacy tichidanana zvedu. Mukomaka, ndakarasikirwa kani. Ndainge ndisingazvizivi kuti mudzimai wangu uyu ndiye ane zodzo, because patakangorambana zvakangodhakwa so apa zvake zvikatotanga kutoendeka. Ndinoti kana ndikasangana nemavideos ake kana achishaina pamavideos, ndinonzwa sekunge ex-wife yangu iri kundishainira, because yai kwaava iko zvino handimbofi ndakamubata. Mwedzi mishoma gare gare ndakati ndaitawo kamari kangu kandakaita, because ndainge ndichifamba nechitambi chefake. Ndakabva ndachizoti murungu wangu kana akazozvinzwa kuti ndasungirwa chitambi chefake chandiri kushandisa, hazvizomboiti zvakanaka. Saka ndodi pano ndikabva ndati ndine kamari kangu aka 10,000 rands yandainge ndiinayo, ndikabva ndati ndobva ndachizoenda kumusha ndonotora hangu license, ndinge ndichingonzi handina hangu permit asi license ndinenge ndiinaro. Nekuda kwekuvimba Stacy zvekare nekumunyengerera, ndakabva ndapa Stacy mari yose iya, ndikati bata mari iyi ndoda kuzoenda kunotora license kumusha. Mukoma handina kumbofa ndakafungidzira kuti munhu airara neni angava achizondiita zvinhu zvakadaro. Stacy akazonditiza, never forget, wainge uri musi weFriday. Stacy akangonyangarika, akatora mari yose, akatora hembe dzake, akabva adzima mafoni ake ose. Ndakasara ndisina kana senti rimwe chete. Ndakaenda kumapurisa, asi Stacy handina kuziva kuti ainge aenda kupi. Ndipo pandakabva ndachizoziva kuti Stacy ainge ava kutogara neumwe murume vainge vabuda muJoburg. Mukoma, makore afamba, ini ndakangosara ndiri rombe. Ndinogara hangu muno muJoburg, asi chandiinacho handina. Ndinotongoshandawo mapiece job, handina license, handina kuzokwanisa kuenda kunotora license racho. Zvinhu zvangu zvakabva zvaoma. Chiri kunyanya kundipedza simba mukoma nezvandiri kuona pasocial media. Mukadzi wangu wandakavhairira muna 2017, amai vevana vangu, akaroorwa neumwe murume ane rudo akapfuma, vari kugara kuChina. Izvozvi pese pandinovhura foni yangu ndichiuya kunoku kuTikTok, ndinomuona kuti ari kuchengetwa zvakanaka, ari kuchengetwa sezvinoitwa Kiki naTytie vekuFacebook. Murume wake anomuda, anomupfekedza, uye upenyu hwavo unyasoona kuti hwakarongeka. Apa ari kuChina anosimudzira vekwake. Inini ndiri kutambudzika. Ndainge ndiri munhu ainge akawana rombo rakanaka. Varume, dzimwe nguva mukaona tichidiwa nevarungu mumabasa, usati ndiwe uri kudiwa, but mudzimai waunenge wakagara naye, zvimwe kuda anenge ari uyo anenge aine zviri paari zvisingadi kuti ange achitambudzika. Because semudzimai wangu ndaingomushainira zvangu ndichiti hana body structure, but kubva zvandakamupfimba mukoma ndo pandakakwanisa kutanga kunzi ndawanawo basa tichiri kuZimbabwe, ndichitopiwawo salary, ndaitowanawo kamari kangu kainge kari bomb. Ndokubva tachizoya kunoku kuJoni, ende kuJoni kwacho zvinhu zvangu zvaitofamba zvakanaka. It's not easy mukoma kuti unge uchinzi unodriver from Joburg to Messina uchitenderera South Africa yose uchishandisa chitambi chefake, but usingabatwe nemapurisa. But ndakati ipfungwa dzangu, mwana wevanhu ndikamushainira, ndakamudhampa nedzimwe nzira dzekuti kwaari ikoko I don't think kuti anotomboda kundiona. Hakuna chinorwadza kuzoona mukadzi wako uya wawakaramba achichengetwa noumwe murume. Pose pandinomuona mapictures nemavideos ake ari kuChina, moyo wangu unorwadza. Handina umwe mukadzi wandakazomboda kugara naye zvekare nekuda kwezvandakaitwa naStacy.
Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi hakuna chinhu chinorwadza kuzoona mudzimai wako wawakaramba uchishungurudza. Hanzi ndaimushora ndichiti hauna body structure yakanaka iwe. Iko zvino ava kuChina, ini ndakazorambwa 3 months later naStacy akatotanga kutoita zvemujolo kwava kundibira mari yangu. Yo zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hey mawani, hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndaita zvekutengesa brongo, codeine uye pane umwe akazoita overdose akafa. Ndichangoti kuMount Pleasant, I regret. Mukomanashi, inzwaiwo nyaya yangu. Zuva nezuva ndinogara ndichingopfugama kuna Mwari ndichiti Mwari ndiregererei, nekuti ndinoziva kuti ndakakanganisira imi uye zvekare ndakakanganisira nyika yose zvayo yeZimbabwe. Ndainge ndakarambwa nemurume. Sezvo ndakarambwa nemurume, mukoma akangondisiya ndichigara munomu muMount Pleasant. Apa I was a single mom now, ndichitsvakawo kurarama. Ndainge ndakajaidzwa nemurume kuti mukadzi unongogara chete pamba uchingofadza murume wako. Ndakabva ndachizopinda mubusiness rekutengesa bronclie. Pakutanga ndaiti ndiri kungotsvaka rent nechikafu chevana. Mari yacho inouya nekukurumidza, yaiuya zvechokwadi nekukurumidza. Vana vechikoro, mayouth emumageto, kunyangwe nevanhu vakuru vainge vari macustomers angu, asi vanhu vakuru vaiwanzokuuya ainge ari mahure. Ndaizivikanwa semunhu aitengesa zvangu pakamusika kangu ndichikotengesa madomasi, but ndaitengesa brongo. Ndainge ndava nemaconnections. Ndaipinza mushonga uyu kubva kuSouth Africa through Beitbridge. Ndakatanga kuvaka imba ndikatenga motikari, vana vangu vachienda kumaprivate school. Ndaizviziva kuti zvinhu zvandiri kuita izvi ndiri kutengesera vana nevanhu vakuru zvekare muchetura unouraya, asi mwoyo wangu wainge watongova nenzara yemari. Ndaiti havasi kumanikidzwa, ndina pamba pemunhu pandinoenda ndichinononoka sezvinoita vanhu vanotengesa vhimu ini, vari kuuya kuzotenga vega. Ndakasvika pakutenga imba kunoku kuMount Pleasant, ndikarinoveta imba yangu. Zvose zvakazoshanduka. Ndichachinja makore mukoma nekuti ndinotya kuzozivikanwa. Saka ndichati zvinhu zvakashanduka. Mainge muri mugore ra2022 kwainge kuine imwe party kune imwe imba kuno kuMount Pleasant. Painge paine mamwe mayouth ekuuniversity kune imwe college vainge vakaungana. Painge paine musikana uyu zita rake ndichamuti Tina, not her real name. Ainge ari umwe wemacustomers angu aiuya achitenga rakawanda. Aiva mwana ainge ari very intelligent. Vabereki vake ndaitovaziva. Saka Tina uyu akandifonera akati, Sister V, uyai nestock yakawanda, tiri kucelebrate, tikuda kumbodhakwa nhasi. Ndakaenda kuMount Pleasant ndiine box rangu recodeine. Saka ndakavatengesera ikoko pakati peusiku. Ndo pandakazonzwa zvichinzi Tina ainge atakurwa nemotikari, ainge aendeswa kuchipatara. Aenda kuchipatara, kochi chaitika? Zvakangonzi akangobuda panze achiti ndiri kunzwa kutsva, ndokubva achizotongodona apo paainge ava panze. Ndikati zvimwe kuda maybe ane chimwe chirwere chaainge agara ainacho chainge chakazviwandisa. Handina kunge ndakaziva kuti mwana uyu kwainge kurike kutopedzera kutomuona. Mwana uyu akazonofira kuPare reNyatwa hospital. Kubva musi iwoyo upenyu hwangu mukoma ndikangoti ndiri kurarama ndiri murima. Mari yangu ndakaita ndikabva ndachizotanga rimwe business. Ndakazoregedza zvekutengesa brongo izvi pashoma nepashoma. Handina kuregedza same time. Ndakaona kuti kana ndikangosiyana nazvo zvekutengesa brongo ndinokwanisa kuzobroka. Saka ndine dzimwe nguva dzekuti
ndinoita hallucination. I know kuti hachisi chipoko chandinoona, it is my mind playing dirty tricks with me. Ndinongoitawo sort of like hallucinations, ndongonzwa voice, ndinongonzwa munhu achiti makaparadza upenyu hwangu nekuda kwemari, ndongonzwa kungoseka, but I know kuti haasiri iye anenge achitaura neni, but angoriwo hallucination. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hey, pakaipa hanzi ndinongoita hallucination mahwani. Ngatitaurei navo kana kuri kunzi hallucination iwawo chitori chipoko, but let us try to speak with our sister mucomment section. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, but message yacho iri kuita sekunge yandinzvenga pano, ndiyo yandiri kurwa nayo kuti ndinge ndichiwana. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndachinjawo makore angu because ndinotya kuti zvimwe kuda vamwe vanhu vanokwanisa kuzongondiziva. Iniwo ndakaita dambudziko reavanoti misplaced priorities. Ndakange ndichida kuti ndinge ndichizova nembiri nemukurumbira, ndikabva ndaregedza pakufokusa pazvidzidzo zvangu. Zvimwe kuda ndikadai ndakazotoenda kuAmerica. Amai vangu vakasvika pakufa nehigh blood pressure apo pandakatadza kugraduata. Muri sei zvenyu mukoma? Ndakaenda kuUZ ndiine full sponsorship yeumwe munhu wekuchurch uyo ari kuAmerica. Akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichizoenderera mberi nezvidzidzo zvangu kuAmerica mushure mekunge ndagraduata. Upenyu hwainge hwakarongeka, asi ndasvika pacampus ndakabva ndachizotanga kutevererana nevamwe vakomana vaita zvezimudanso. Ndainge ndagara hangu ndiri muimbi, but ndainge ndichiridza acoustic guitar, ndokubva ndachinja ndikabva ndati ndava kuda kuita zvedancehall. Ndakatanga kunyora malyrics ndikaita sekunge munhu ainge ava possessed. Panzvimbo yekunyora maassignments ini ndaita zvekunyora music, ndichiti ndichaita mukurumbira. Zvechokwadi Satani anotomboita kuti unge uchifungidzira kuti wasvika kwauri kufanira kuti unge uchisvika. Ndakaita fame pauniversity, ndaiva celebrity wepacampus. Musikana wese aindiziva ainge achindida. Ndainge ndatova nekapeji kangu kandainge ndiinako, but zvakazongodhakwa, foni yacho ikabva yatongorasika. Saka ndakabva ndachizotadza kugraduata nekuti nguva dzangu zhinji ndaingomhanya ndichienda kuna nabhindura tichinonoperforma. Saka ndainge ndisingachakwanisi kuti ndinge ndichiverenga. Ndakazofoila mamodules angu akawanda zvekuti ndainge ndisingachakwanisi kuripita. Sponsorship iya yakabva yamiswa nekuti vanhu vaizviziva kuti ndava kuita zvezimudanso. Mukana wekuAmerica ukabva watongodhakwa. Ndakanzi nevamwe elder, iwe ndakakuudza kuti siyana nazvo zvauri kuita izvi zvekuenda kumabhawa uchinonoridza ikoko, nekuti vanhu vari kukusponsa maKristu havadi kuzozvinzwa zvinhu zvakadaro. But ndakaita nharo because ndakacalculata ndikaona kuti zvekuenda kuchikoro izvi unokwanisa kungoenda kuAmerica kwacho ukatadza futi kuzopedza zvidzidzo zvako. Saka ndakati ini pano zvandava kuita ndezvekuti ndochinyora manje nziyo dzangu. Kana ndanyora nziyo dzangu ndikaenda kunana Oskid ndichinonorekodha zvinhu zvangu zvinobuda zvakanaka. Ndakatambisa mari mukoma, handina kana kumbogara. Ndakaita mbiri, ndine masongs andakatoenda ndikanorekodha kunonzi kuchill sport, ndikaenda zvekare ndikanorekodha kuna Oskid, but handina kukwanisa kuti ndinge ndichizowanawo popularity. Iko zvinhu zvimukoma, ndiri kurarama ndiri kuno kumazowe, ndinoitawo zvekukorokoza, ndiri mukorokoza. Basa ndiroro rekungotiwo kapoindi kawawana ongotsvakawo chekudya nechekunwa, mari dzichingopererawo mumahure ekuno
kumazowe. Ndakatambisa mukana amai vangu vakasvika pakufa nekuda high blood pressure. Kwamuri ikoko amai ndinongoti ndiregererei nekuti ndichiri mwana wenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu vachitaura ivo vanoti hanzi ndinoona sekunge imhepo yakatosimuka ipapo, mhepo yainge isingadi chakanaka because ndaiva munhu ainge asina basa sterek nezimdanso, ndairidza acoustic classic music, but all of a sudden ndakangotanga kungoita zvemangoma. Kana kuchechi ndainge ndisingachadi kuenda, ndava kusvuta nembanje tichienda kumagig, but handina kana mari yandakambowana. Satani akati apedza neni ndokubva atongondisiya. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.